Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nasika mune chimwe chirongwa mazuva achienderera mberi. Muzuva ranhasika tiri munzvimbo yekwaMutoko apo patiri kusangana nechitiko chinorwadza chinosuwisa chamai vari kuti vatambudzika vari kwavakaroorwa makonzo ari kuvayamwa mazamu avo vachitozviona zvichiitika. Pakaipa siyalibingelela mhuri yeZimbabwe yekuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo amalanga eqhubeka esiya phambili. Namhlanje ke asisendaweni sisemtoko lapho esihlangana khona lo mama ohlukuluzekayo kakhulu seziningi inhlupho achasisa ukuthi uhlangana lazo. Kubuhlungu ikhwaphe sibona khona ukuthi impilo akwesinye isikhathi ukukhala sisithi siyadubeka yikuphomba ukwenza nje, kodwa phandle la bakhona abahlangana lenhlupho ezinzima kakhulu. Asemaziwa osethi nokukurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media are taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Thadiwa Nashe akutama nzo samanyanga. Zita rangu ndinonzi Brenda Gabidi kumusha Chitsungo dande ndo kumusha kwedu. Ndinokukwazisai mose mhuri yeZimbabwe, ndinokukwazisai mose vekumusha kwandakabvawo kuGuruve. Ndasanganawo nedambudziko repamusha pandakaroorwa. Nanda kuti ndibatsirwewo nevana veZimbabwe mufunge ndatambudzika kwenguva yakareba ndiri munzvimbo yeMutoko. Inini vana ndakatorerwa vakaenda kuSouth Africa. Mushure mekunge ndaudzwa kuti baba vangu vatezvara vakasiya mushonga. Pamusha apa ndiri muroora wavatezvara. Amai vangu vakashayika, vamwene vacho handivazivi. Inini handina vabereki. Variko vari kure. Vamwe vacho vakutotya kuti vandibatsire. Ndiri munhu anonhuhwa tsvina pese paari. Ndikaudza munhu kuti ifa munhu ari kufa. Chifi kuti vandibatsire vanenge vakupindawo here mukati mezvinhu izvi nekuti ndava nenguva yakareba vanhu vaMwari. Ndinoruka musoro, maoko angu ari kurohwa nemunhu wandiri kuona ari pamba kuti ungazokunda vana vangu kuita mari. Ndinoda futi kutora vana vako ndivauraye ndipfume nevana vako. Zviri kundirwadza kushayikirwa nehama dzandinenge ndabva padziri ndaudza chifi kuti munhu uyu akutondourawa. Chifi apa zvakadai chifi vachindiregerera. Ndashayiwa kuti nini ndoita zvipi. Papati ofisi ndikapasvika vanondienda pachifi. Vanhu vazhinji vanenge vakutochima pamusaka peupenyu hwangu. Even major street ndakutomatetera kumaudza. Ndiri kuyamwa Nemakonzo ndakavata andainzi pamusha ndirege kuuraya makonzo. Zvinhu zvandiremera mhuri yeZimbabwe ndinokumbira kuti mundibatsirewo. Ndiri kuenda kuperiod kuitwa bonde nabamukuru kurohwa ndiri munzira ndakatakura mabhaketi nabamukuru kuti uri kuramba kufira inini kuti ndipfume. Bamukuru vari kurwara vari kukamina vari kuti kana iwewe nevana vako wafa ndinovimba kuti ndinopora nekuti ndakaromba mushongo wokuti inini ndipfume newe. Plus futi vari kuti iwewe taita bonde nemurume wako kuti uzvare vana vako yavo tiri pabodzi zvichireva kuti vana vako vana vangu nemunin'ina wangu ndofanirwa kuuraya vana vako. Inini vana vakaenda kuSouth Africa asi ndinovaona vari muZimbabwe. Ndatambudzika vana vababa vangu iri mune vanhu nevamwe vana vekumusha kwedu Chitsungo Guruve dande hongu mungandiona unge ndiri kupenga kana kuita zvimwe zvinhu asi zvinhu zviri kuitika pandiri. Nyama dzevanhu vapedza kushandisa ini ndaneta nazvo. Ameno ndichasvika pakuurawa nevana. Mumwe mwana wangu akatofa. Saka ndanjikumbirawo kuti mundibatsirewo saizvozvo. Ndakatovhota but hurumende iri kuno kwaMutoko haisi kundibatsira namazvo. Dzangu dzefoni dzinoti 078-474-7948 ndo namba dzangu dzefoni 078-474-7948. Ndinokumbirawo kuti muzondibatsirawo saizvozvo uye muchindipawo rubatsiro kwaMutoko kunoko kuti ndibatsirwe nachifi vangu vari papati office mapurisa kuti ndiwane kubudawo matambudziko akadai. Ndinongogona kurohwa ndichifamba mbama bhutsu kunzwa tsvina ndikapinda mutoilet inondirwadza kuti ndiite. Mazamu ese ari kuenda kuna mai guru uri kuramba tsvaga murume wokuita bonde naye ndokuti kudzosera upenyu hwako. Maybe muchanzwa kuti ndafa nekuti inini vanhu ava ndaneseka nguva yakareba. Ndabvawo pachifi Mutoko pane dambudziko riripo randiomera kusvika pari zvino inini ranguona toona kuti konai Mwari dai varega kuti siya Mwari vatirangarira. Varamba vainesu nevatori vedu venhau tinovatenda. Mama vakafa, baba handivazivi, gogo vakafa. So handina kana anokwanisa kundibatsira.
asi amena kuti ndingaita sei ndinotaura njifa rangu ndiri panapa but kana ndapangu ndega even kana ndiri kumba vana vanenge vachidamburwa nabamukuru vana vacho vachidambura vana vangu saka amea kuti ndinonama sei upenyu hunenge hupi dai hangu ndisina kutozvara vana ava zvanga zviri nani but bamukuru vandishungurudza pamba ini ndimorawo vatezvara handina pekugara ndinoyamwa nemakonzo avo sekuru ndikavaudzawo vanenge vamekwa matambudziko kumba saka chifi zvose zvakaudzwa saka nevamwe vanhu vanenge votovateedzera ndangofanana nembwa munzvimbo yamutoko amina kuti ndichararama upenyu hunenge huri hupi mwari dai vatibatsirawo takwanisa kubatsirana ameno ndakutyira vana ini ndiri munhu mukuru vana vanogona kusungwa ipo vanenge vachiti dai takwanisa kuva pasika rudzi zedu vachidya panguva yekuti tichita bonde mwana wangu akarohwa hachatauri mama bongani Brenda aipiwa makonzo bongani aipiwa weti vana ava vachisina life yakanaka vamwene vangu vanotuka zvinyadzi ndozvakutuka Brandon so akatuka mumwe mwana ari kuyarohwa mbama ko Brandon azotora kupinda tora period yakareba ndisina vana vangu avachisina rukudzo pamberi pelife yemunyika yangu ndakanganisiwa nyika yangu nekuda kavamwene dawo kubvunza murume wenyu aripi murume wangu akaenda South Africa akapa akaenda akabva aenda nevana vana vakatumirwa nabamukuru vari kundinetsa ivavava kobva vatobura vana ndakavata ndakabatwa nehope zvekuramba ndakabatwa nehope ndikamuka amasikati pandakamuka ndakangona tsoka dzevana dzatobuda kuenda baba vakaenda vana vakazotumirwa nabamukuru vana vakazotumidzirwa nabamukuru bamukuru ava munotogara navo pamba varipo bamukuru varipo pamba kukuro kana vachikurovai vanenge vachikurovai physically kana kuti munenge muchingonzwa zvinhu zvinenge zvichikurovai kana kuti muchitovaona vachitokurovai zvose zviri kuitika pandiri ndinotogona kurohwa vari kumba kwavo pamwe pacho ndikasangana navo ndiri kudyiswa tsvina yemunhu nyama yemunhu mati ari kundiriwandira mukanwa saka ndangopesana navo ndakabata mugomo nechigubhu pamaoko saka ndanga ndisina balance mati akandiwandira mukanwa handina kusvipa ivo ndakasvipa ndatova kure naivo zvikanzi kuivo wandisvipa vanodonja but vakakwanisa kufamba vasina mudonjo vakasvika vakandirova musana vanondorova musana vamwe vana vangu varipo ndopo vakamira kusvika vakatora zvikanzi kudhara waindida iko zvino vandivenga sei bamukuru vachibva vatosumuka vachibva vatoenda ko makonzo anokuyamwai mazamu munenge muchimaona achikuyamwai muchitomaona makonzo achikuyamwai akatondiyamwa murume wangu anga aripo ndakavata naye achobvisa zamu remwana achivisa pagonzo ini ndanga ndisina simba rekuti ndimuke pamakonzo pandanga ndiri asi muchitomaona ndichitomaona makonzo anga akakura ameuta yemakonzo reka zvanga zviri zvipa tinengona picture semakonzo tingadawo kuziva kuti zvakatanga pamakaroorwa kana kuti pamakaroorwa makatombowana nguva yekugara nemurume wenyu zvakanaka kana kuti pamakangoroorwa ndo pamakatanga kushandisiwa kumhuri kwamakaroorwa kwemurume wenyu inini pandakawanikwa musi wangu wokutizira mazamu angu akaenda anga ari mahombe kudarika apa anga atori mahombe plus vantu vamadzorera vega dzimwe nguva ndofira para muviri wangu wakwana ndava right kana zvoti pamba pavo ndichibva zvinoita but mazamu angu anosvika futi pakutorwa vosenzesa pabonde vana vanosvika pakukamurwa muviri vozvumba mahips akanaka vosenzesa pabonde mwana wavo ari pamba kadiki diki kakadai kanondirova pamhepo ndikandondikurira handikakwanisi avadi kuti ndinamate ndikasanamata ndiri kuvata zvakanaka asi panguva yekuti nyama yangu vanenge vachida ndinodzungaidzika ivo vanenge vachitoda musoro wako kuti tipfume nawo bamukuru vane mukadzi here vane vakadzi tongoti vakaita vakadzi 4 vakadzi vacho vanogara navo mai guru pamba ndivo vari kunetsa mukadzi wavo wechi3 ndiye ari kunetsa kuti nini handisi mwana wepanapa ndofanirwa kukushungurudza kusvika ndaudzwa kuna vatezvara vangu handiti ini vangu vamwene vakafa handiti vakauyawo pana amai avava amai ava vakakwanisa kuchengeta murume wangu but pavana vangu amai varamba vasunga life yangu amene kuti ndoitawo sei saka kubva pamakatanga kuona izvi zvinhu zvichiitika pane here zvamakaedzawo kuita dzimwe nguva kufamba kun'anga kumaprofita kuti munzwe kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo hama dzenyu makadzizivisawo here kuti kwandakaroorwa ndo zvandiri kusangana nazvo izvi hama dzangu ndakatodzizivisa tikatombofamba tiri under chief Mutoko
tafamba tiri ana chifi Mutoko vanhu vakatobatwa vakati ndinoda kuti ndifambe naye usiku mwana wenyu plus tomusenzesa pabonde ndofunga zvadaro inini ndakati zvokuramba ndichafamba ndaneta makumbo angu kuti ndikwire mugomo andisi kukwanisa ndakaneta vanhu vakwira kudaro vakabatwa varimo mugomo vakadzika vakasvika kwachangamire vakapa feedback yavo tadzoka zvekare ndakazofamba zvekarewo futi nindiri ndega pese panangosvika nenchudzwa kuti mai imwe yavakaiswa munyika mese yedu tikuti vana nenge ini zviriko rozviziva kuti neichivanzwa vanhu vachitaudzana munzeve dzangu nekuzvionawo zvimwe zvinhu zviitika zvondimanikidza pamurehwa ndakasvika ndikati mwana ifa mwana akatosara akatofa musi uyoyo. Chii changa chaitika kuti musvike mambotaura muchiti mukataura kuti hana yangu iyi munhu ifa anofa? hana yangu ndo yakataura kuti Fei nhasi uchatifira. Fei angari mwana weECDA here kana kuti B mwana akatofa manheru mazvinzwa nezvaitika zvisikapo ndanga ndiripo hanzi kuzosenga mwana kuzomuita sei mashona avo ndakamatadza ndiri paavari but zvaiuya pahana pangu zvichitaura pahana pangu handiti ini ndikanyarara handiti kusvika pari zvino handina wei yeupenyu vari pamba dzimwe nguva vanenge vachitoti hurumende yedu haitongi chivanhu saka hatinei newe hurumende yedu chiro tikauraya munhu tongokufushira uripo varipo handiti saka panondiomera kuti inini zvinhu zviri kuitika muupenyu hwangu uri ndiwe wanzi ifa unofila sei ndaudza munhu kuti ifa but ikozvo ndikaudza munhu kuti ifa ndinozvipira kufonera medium kuti medium ndaudza munhu kuti ifa but munhu indiningi medium ningi ari kurwara but ari kunzi ngafanwa kufa shamwari yangu yakandisiya ainzi Madaniso Placedes Madaniso isenemu yemurume yake mwana akafa zvisina nsarukano Mutoko hospital nyama yase yatorwa iri kumba handiti Madaniso ndoita sei akaramba kuti ndinamate ndapinda muchipatara kusvika Madaniso ndiri pamunze kandi tomurema mangwana makuseni for sure makuseni ndichisvika pamunamato pamasowe ndiri kunzi ena unoya nevhu rekumba kwake ndamusenda hanzi afa makuseni handiti handisina rubatso rwandawana shamwari yangu yatofa but upenyu hwake huri kupi huripo iwo nditsvaga munhu wekuuraya kuti kupe upenyu hwakanaka handiti saka bamukuru na maikuru vada kukuinitiatai muzvinhu zvavo zvekuti mupote muchifamba navo muchidya navo nyama ndiri kutodya because pese pari kudya chikafu mumba ndiri kudya ropa revanhu ropa rekumaperiods tsvina chaiyo yekutoilet dikita vanhu vaneta nekusenza zasi kwangu kuizvozvi kwakazara mapundu mukakuona kudai vachikama nyama dzangu nevanhu vachiita bonde ndichizviona maso mangu ini ndatambudzika vana veZimbabwe ameno kuti zvichataridzika kuti tiri munyika here kana kuti tiri kufamba sei famba vakandipa stand ndiri pa stand ndorohwa nedzungu izvo zvindakabayiwa nechunhu paningrapo ndinofamba nacho ndakaroti aiwa Mwari kana chinhu changa chiri chavo chava changu kubva nhasi Mwari ngandigare nechunhu chichi but manje ndakazvishinga rese ndinogona kuuraya munhu nechunhu chandakatakura panyama yangu zvimwe zvinopinzwa mudumbu zvimwe papi last time wakandikandira chunhu mudumbu chapinda mudumbu mbudzi mudanga mavo iri kutofa ndikati Mwari vekudenga vandibatsire ndokundirova futi ivo nemwana wavo ndikabva meno maviri mwana uya akandirova meno maviri achibva aputika ndiri kuSouth Africa vanopinda nemumombe voita nyama kuSouth Africa vodzisana zvepabonde vakutopihwa mari nelife yangu ini ndiripo handina murume kubva 2013 ndakangogara last court vakati vakandiona ndine chikomba vakanyepa mukoti mese pakashayikwa chikomba ndikadzoka kumba amai ndo vakabisa gupuro ini ndandiri kuchikurubi nanzi ndatuka please kana muchizosunga vanhu tokumbirawo kuti kodzero yemubereki nemwana ionekwe yemwana nemubereki ionekwe unosungirwa mahara ngative nekukudzana vabereki kana takagara mudzimba namatai muchidzidzisa vana hunhu kuti chakakoshera kunamata chii chakakoshera kuzvikudza chiko mulife ndo life watinoziva kuti Mwari vekudenga vaite sei vatibatsire mwana wamaiguru ari kuti ndoda kupfuma newe nevana vako shamwari yangu yakafa nyama yake yese inogara mutoilet pastand pamaiguru vanenge vachingoikandidzana inini ndaneta vana veZimbabwe kudenga kunotiwanira nyasha kana une anokuda zvaungofanira naJesu nevadzidzi vake ukava neukama ari parutivi rwako achakubatsira nyama yangu mungano wandakamira panapa musoro wangu vakaudimbura vakatora mamwe mapatsi ndikanamata nyama yangu vanenge vachiitora but vane mukana wekundipa yevamwe vachizondidzosera hafu kana ndichinge ndatoudza umwe munhu kuti andibatsire wekudenga akuitire zvakanaka.
Yilo-ke uhlelo ade siliphathele lona balalele emakhaya, asazi ukuthi liyibona njani indaba yakhona. Kubuhlungu zvinorwadza ndopatinocherechedza paya patinozonzi nevanhu ko tikachinjana matambudziko, hatoti munhu ngaatore zviri kunetsawo mumwe. Tinosvika pakuti vanhu vanoti aiwa ininika ndinochengeta hangu dambudziko rangu riri nani. Zvikusanganwa nazvo nevanhu mukurarama zvihombe, asi hero kadambudziko hero kabasa kune vaya vanobatsira. Tiri kukumbirawo kuti kana muchikwanisa munokwanisa kubata veDrewmas media, kana kuti munokwanisa kutaura navo mama vaisa nhamba, vataura nhamba dzavo dzenhare. Siyacela ke lavana abancedisayo nxa lisenelisa libe lincedisa